Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Ndinoda kukurudzirai manheru ano. Hamufaniri kutya. Munokwanisa kunzwa kutya asi hamufaniri kutya. Zvinhu zvakasiyana kunzwa kutya nekutya. Unoramba uchienderera mberi chero mavhi ako achibvunda, muromo wako wakaoma uye hana ichirova. Unogona kungoti Mwari aneni, haangandisiye kana kundirasa, uye ndichaita zvose zvandinofanira kuita. Handingatye. Manheru ano ndinoda kukudzidzisai pamusoro pekutarisana nekutya nekuwana rusununguko. Ndinofunga zvinoshamisa kuti kutya kunobira sei vanhu uye kunounza kushungurudzika muupenyu hwevanhu. Ndinovimba kuti kutya mweya mukuru unoshandiswa naSatani kuedza kuti vanhu vasaenderere mberi. Handina mashoko ekukuudzai kuti musatye kutya, asi ndinogona kudzidzisai kuti mukurire kutya uye musarege kuchikutongai. Pese pakunokutongai, Satani ndipo paanoshaya hanya nemi. Kutenda ndicho chinhu choga chinokunda kutya. Kana tikava nekutenda, tinogamuchira kubva kuna Mwari. Tikava nekutya, tinogamuchira kubva kumuvengi. Kusununguka kubva mukutya zvinoreva kuti hatitenderi kutya kutitonge. Tinogona kunzwa kutya kunobatika kana kutya kwemumwoyo, asi tinogona kuramba kuteerera zvose zvakunotiudza kuti tiite. Tinotidza kuteerera Mwari uye tigotenda kuti Mwari anesu nguva dzose. Tinoramba tichienda mberi chero tiine kutya. Ushingi zvinoreva kuti tinoramba tichienderera mberi chero tichinzwa kutya. Tinodzidza kuzviita mukutya. Pane kunzwisisa kukuru kwandakapiwa naMwari. Tichingoti zviri kuma20 zvichikwira makore apfuura, ndaifunga kuti chero nchinzwa kutya ndaive gwara, uye ndaida ngoramba ndinganzwe kutya. Ndikadzidza kuti kutya kunongoramba kuripo. Ndiyo nzira yoga yatinayo. Satani anotitadzira kuti tienderere mberi. Hatimbofa takararama tisinganzwe kunzwa kutya. Tese patinoitendera ndopainotitonga. Vamwe venyu muri kusangana nekutya kunotyisa muupenyu hwenyu, kutya kwekushamisa kusingajairike. Unogona kunge une kutya kunenge uchitonyadzisa kuti uudze umwe munhu. Saka uwandu hwematutu nematutu vanhu avanosangana nawo akareba mabepa nemabepa. Paunotanga kuwadzidza, ndipo paunonangana nekutya. Pese paunoita zvaunoda kuita, nezvaunofanira kuita, nezvaunofanira kuita, kutya kana kusatya, ushoma nehushoma pazvichaita muupenyu hwako. Ndinoda kuti mundivimbise usiku houno kuti hamukwanisa kungonamatira kutya kuende. Unofanira kunangana nako. Unofanira kudzidza kusatya kutya. Kutya, FEAR, zvichireva zvinhu zvenhema zvinoita kunge chokwadi. Kunoita kuti ufunge kuti pane zvichaitika izvo zvisingamboitike. Ndinovimba kuti unogona kutya zvinhu muupenyu hwako. Zvinhu zvakawanda zvatinotya hazviwanzoitike. Kana zvikaitika, kutya kwatinorega kuti kutishungurudze zvinenge zvakatowanda kudarika zvazvinenge zviri. Kana zvikaitika, ndinoda kukurudzirai kugara kure nekuvhunduka, nekuti kuvhunduka kuri pedyo nekutya. Zvinokutungamirira kunotya, tinowanzokuti ndiri kunzwa usimbe hwekuenda kuchitoro, ndinonzwa usimbe hwekutyera pane mota dzakawanda. Vamwe venyu pamwe muri kungoti ndiri kutotya kuti ndiende kumba kana musangano wapera. Muri kutoronga kuti muvengi abe mufaro waakaunganidza muno musangano, nekuti matogara maronga mumusoro menyu kuti muri kutya kudzokera mangwana. Mwari haana kunzai pano kuti mugozotya kudzokera kumba. Mwari akunzai pano kuti muwane simba rekudzokera kumba, muende neunhu hwakasiyana nehwamakauya nawo. Anoda kuti mudzokere kumba mune ushingi, makazara kutenda, musina kutya pazvinhu zvese zvamaitya musati mauya pano. Manheru ano ndoda kudzidzisai pamusoro pe7 mhando dzekutya.
pamwe ndichatora nguva yakareba kudarika mamwe wacho munoziva kudarika mamwe ndenda kukuyeuchidzai. Mamwe acho anenge ari matsva kwamuri, zvinhu zvakawanda zvatinowanzotya pamwe iwe hausati watombo funga nezvazvo. Yekutanga yandiri kuda kutaura nezvayo, kutya kwekutambudzika, miedzo nematambudziko. Chekutanga ndinoda kuudza kuti hapana chatinofanira kutya nokuti ndokuvimbisai kuti muchave nazvo. Mumwe musikana akati kwandiri, shamwari yangu, akanga ari kumakore 40, akaita nhumbu kwekutanga. Aive achitya singaite, achitya kuzvara. Iye akati, ndiri kunyanyotya kuti zvicharwadza. Ndikati, ndichakupa batsiro. Haufaniri kutya nokuti zvicharwadza. Asi vakadzi vakawanda vakazviita, asi vachiri kurarama. Hatifaniri kuzvirega titange kutya chinhu, zvichatongogara chaitika hacho, nekuti tikachitya changoita kuti kurwadza kwacho kuwedzere zvisingaite. Munongozviziva kuti kana une marwadzo mumuviri mako. Chiremba wangu akatombonditi, musana wangu pandakakwara makore apfuura zvakanga zvakanyanyisa kurwadza, ndo pandakatanga kushandisa chituro ichi. Ndakangoona kuti ndakachembera ndoita zvandoda, dzimwe nguva ndongogara. Ndo zviripo. Unova neushingi paunokura, munoziva here? Hauchade zvekufadza vanhu mazuva ano, nongoita zvaunoda kuva munhu zvese zvaunoda. Ongoita zvaunofarira, unoziva. Uye akandiudza, unoziva, yedza kuti uzviomesere, uzvichengetedze. Kana mutsipa wako warwadza, paunoita kudai, pese patinotya kurwadza ndo pazvinonyanya. Zvakadaro muupenyu hwako. Vanokuti pese paunenge uchizvara, fema, dakara, fema, dakara. Naizvozvo ndinoda kushandisa musimboti wekugovera nemi manheru ano. Chese chaunotya, kuchitya kunoita kuchiwedzere. Kana uchiziva kuti uchatongopinda nezvazvo sinei, saka zvibatsire kutombozvitya. Zvaunofanira kutaura ndekuti Mwari achandipa nyasha kana nguva yacho yasvika, uye ndinokwanisa kuita zvose zvandinoida kuburikidza muna Mwari anondipa simba. Upenyu hauna upfava, tese tinozviziva. Asi Mwari wedu wekudenga akatipa masimba emweya mutsvene kuti tikwanise kuita zvinhu zvakaoma tichinyemwerera nekufara mumwoyo medu. Takazodzwa nemweya mutsvene kuti tiite zvakaoma. Amen, mandinzwa here? Takakomberedzwa nemweya mutsvene pakuita zvakaoma. Hatifanire kuita zvinhu zvese zvakapfava, hatieme. Takazadzwa nemweya mutsvene. Varwi, tine simba raMwari muupenyu hwedu zvinoita kuti tiite zvinhu zvikuru. Dhevha anga achitaura pamusoro pezvimwe zvinhu makusenano. Pamusoro penyika yedu akataura pamusoro zvekare, akapa muenzaniso wekuti ukaverenga bhuku rezvakare rine zvese zvakaitwa naMwari wedu wekudenga, zvinoita kunge zvemweya. Kana ukaverenga zvinhu zvakaitwa naMwari pamazuva okutanga enyika yedu, nekuti vanhu vaivimba neshoko raMwari nemitemo yave pashoko raMwari. Naizvozvo aireva kuti ukabvisa Mwari panhoroondo, zvinova zviri kuitika mazuva ano. Mabhuku mazhinji enhoroondo muzvikoro kana muzvitoro hasisina Mwari maari, uye nekudaro chamungori nacho ndo zvinongoitika. Zvakadaro usina Mwari unongoitika. Hatikwanisa kuita zvinhu kudarika vamwe, asi tine kukurira. Naizvozvo tinorarama upenyu hune masimba makuru, uye tinoita zvinhu zvakakura. Ndinoda kuvimbisai manheru ano, hamufanire kutya. Unogona kunzwa kutya, asi haufanire kutya. Zvinhu zvakasiyana kunzwa kutya nekutya. Unoramba uchienderera mberi chero mabvi ako achibvunda, muromo wakaoma uye hana ichirova. Unogona kungoti Mwari aneni, haangandisiye kana kundirasa, uye ndichaita zvose zvandinofanira kutya. Handingatye. Chii munhu chaangaite kwandiri? Pane munhu akazvigadzirira here izvo mupenyu? Maita basa.
naizvozvo haufaniri kutya dambudziko, haufaniri kutya kuti matambudziko achauya, nokuti achauya. Unoti hazvisi kunyanyondikurudzira, asi ichokwadi. Ndisi kuzokubatsira ndichikunyepera. Kunenge kuri kutadza kwangu kumira pano ndichikunyeperai kuti mukadzidzira kutenda munongokwanisa kudzinga muvengi muupenyu hwenyu uye hangakuise matambudziko muupenyu hwenyu. Zvakangopusa. Ndinofunga kuti vanhu vanoderera nekuda kwedzidziso dzakadaro. Vanoponeswa vobva vati munoziva Jesu achagadzira zvese muupenyu hwenyu. Uye anogona kudaro, asi anogona kutora nguva zvakareba kudarika zvaunoda kuti atore. Anoda kuti tidzidze kuita zvinhu zvakaoma naye, kwete kungonzvenga zvese zvakaoma, kuti tifare. Marko 4:35. Jesu akapinda muchikepe nevadzidzi vake akati ngatiendei kune rimwe divi. Zvino Jesu akati ngatiendei kune rimwe divi, vimba kuti unotozvionawo kune rimwe divi. Zvingori nyore kudaro. Ngatitarire zvakaitika zvinotevera. Vakabva pavaive vakaenda naye sezvaaive muchikepe. Mai vakagara nezvimwe zvikepe zvaive naye. Pakauya dutu remhepo nemazimvura anotyisa. Akakwira uye mafungu akaramba achirova chikepe chakanga chakutozara. Jesu akati handei kune rimwe divi, chinhu chakatevera idutu. Asi iye omene anga ari muchikepe akarara. Akarara. Unombonzwa kuita kunge Jesu akarara here muupenyu hwako? Vakamumutsa vakati, mukuru, hauna basa here kuti chave kuparara? Akamuka akamisa mhepo akati kugungwa, nyarara, mhepo ikamira. Mhepo yakamira ikadzokera kwayanga iri kunge yaneta nekurohwa. Uye zvakadaro pakava nekunyarara kukuru uye kwakanaka. Iko zvino ndoda kupai zvishoma pamusoro pechikamu ichi. Jesu haaikwanisa kumisa mhepo iyi dai anga akatsamwa. Haukwanise kutaura runyararo kana usina runyararo. Zvatinoita nguva zhinji kana pane zvinotitsamwisa, zvinoita kuti zvititsamwise. Kutsamwa kwedu kunobva kwaita kuti zviwedzere kutsamwa. Tinowanzofunga matambudziko edu obva awedzera. Asi ukaramba une runyararo, muvengi haazive zvekuita newe. Zvinoita izvo kuti zviite kuti arwadziwe nekuparara. Paanokanda zvese zvaanokwanisa kukanda, asi iwe oramba wakanyarara, wofamba murudo, oramba uchirumbidza Mwari. Ndiri kukuudzai nzira yokurwa hondo yemweya zviri nyore, uye oramba uchinakirwa neupenyu hwako. Uye chikamu 40. Akati kwavari, konei muri kutya zvakadai? Konei musinawo kutenda? Musina kuvimba kunobatika? Mamwe magaro anoti akavatsiura nenyaya yekutya kwavo. Tinofanira kuva nechokwadi kuti mudutu. Tinoramba tiri zvatiri kana pasina dutu. Mudutu. Tinofanira kuramba takadaro sezvatanga tiri kusina dutu. Zvinorevei kuve mukundi? Ndinovimba kuti zvinoreva kuti wakakunda usati watombowana nhamo yacho. Naizvozvo ukanzwa dambudziko, haufaniri kutsamwa pamusoro paro. Unongoti ndinoziva kuti ndichakunda, ndogona kusangana neizvi asi Mwari achave neni. Handizvifarira zvindinakidza sindichazviita. Ndinoita zvandinofanira kuita. Handingareke zvichindichaisa mufaro, handingareke zvichindichaisa runyararo, handingareke zvichindikanganisa zuva rangu. Ndichangoita zvese zvandinofanira kuita. Nemuzita raJesu, amen. Naizvozvo ndine mamashoko andoda kuti mupinde muhana menyu nhasi. Andanyora magwaro angu. Zvongoreva kuti tarisana nazvo usazvitye. Sangana nazvo usazvitye. Vakorinde vekutanga 16:19, Pauro akati, nokuti ndazarurirwa mukova mukuru une basa guru navadzivisi vazhinji. Mukana unouya nekupokana. Ndinoti chikamu chitsva chinoreva muvengi mutsva. Unonamatira kukwidziridzwa pabasa, asi ndokuudzai, ukava foromani mukuru, zvinoreva kuti vanhu vakawanda vanenge vasingakufarire. Handisi kungotaura zvakashata, asi ndochokwadi. Munoziva, munofunga kuti munhu wese anondida asi havandide. Nekuti unodaro hazvirevi kuti munhu wese anodaro.
uye kuwanda kwevanhu vandodzidzisa ndiko kuwanda kwezvinhu zvinonetsa. Unofanira kuita sarudzo muupenyu hwako. Ucharamba uchiita zvinhu zvakanaka zvinokurudzira, uye uchaita kuti vanhu vasina zvekuita newe vangonyunyuta, varamba vachingonyunyuta, ungovasiya zvakadaro. Vasakutsamwisa nokuti unozokangama zvakakosha, uye haukwanisa kuita zvawanga uchifanira kunge uchiita muupenyu. Unofanira kuziva Mwari, unofanira kuziva kuti anoita nezvei muupenyu hwako nekuti anokuda. Hapana munhu ane urongwa neupenyu hwako. Usati wapinda mudambudziko, Mwari anenge atori nechirongwa chekununurwa kwako. Ndinoreva kuti agara atori nechirongwa chekununurwa kwako. Tofanira kudzidzira kutaura zvinotaurwa neBhaibheri. Handifaniri kurwa muhondo iyi. Hondo iyi ndeyaMwari aizi yangu. Charamba ndiri murugare nekufara. Akandiudza ndiite chinhu ndichachiita. Ndichagara murugare ndomirira iye kuti aite kuti vavengi vangu vandipfugamire. Ndinoda kuti muite sarudzo manheru ano. Chero ukasarwa nezuva rimwe chete uchariita kuti ufare. Sarege Satani achikurwadzisa nekutya. Chechipiri, kutya kuti hatiwane zvatinoda. Ukatanga kuudza vanhu kuti hausi, munofanira kuona zvinoita chaunga. Ndikatanga kutaura kuti ko kana uchikumbira Mwari kuti akuitire chinhu chisiri icho chaanoda kuti uite, ko ukasawana zvaunoda, handina kumbonzwa chero munhu aombera. Handisati ndakambonzwa munhu anoombera. Zvinoita kunge vasati vatombonzwa shoko iri. Asi chokwadi ndechekuti hatizi tese tichaona zvose zvatinoda. Vamwe venyu muri kunamata zvina kufanira, vamwe venyu muri kunamata zvikonzero zvisizvo, vamwe venyu muri kunamatira zvinhu zvinogona kukuparadzai, asi hamusi kutombozviziva. Haazi munhu wese achawana zvinhu zvese zvamunoda, asi kana uchida Mwari nekuvimba maari, uchangofara wakadaro. Ndinoreva kuti dzimwe nguva kunyanya kwatinoda chinhu ndokunonyatsoita titye. Chero chinhu chinochiratidza kuti tinokwanisa kusachiwana. Kundikasarorwa. Alright, saka unogona kusatongororwa. Zvina zvakashatira, asi unoziva haufaniri kukumbira munhu wese kuita zvinhu zvaanoda kuita. Iwe ndinoda kurorwa, handisi kuti musarorwa, asi ndiri kungotaura. Unogona kufara zvakadaro. Ko kana izvi, ko kana izvo, ndofunga ndingazviite, ko zvakandiwandira ndikwanisa kuzviita futi. Mweya unoera. Handei, wedzera kunaka muupenyu hwako, utenda nezvaunenge uchida kungoita. Haufanire kuve wakarorwa kuti ufare. Kufara haufaniri kuita vana kuti ufare, haufaniri kukwidziridzwa basa kuti ufare, haufaniri kuita foromani kuti ufare. Kufara kunogara mauri. Naro ndati kufara kunogara mauri. Ndinotya kuti handiwane zvandinoda kusvikira wanamata Jesu zvaakanamata. Mwari, mukafudza mukombe uyu, itai kuda kwenyu kwete kwangu. Uchangoramba une kutya muupenyu hwako kusawana zvaunoda. Ndinofunga kuti tinonamata zvakanyanya tichikumbira zvatinoda. Ndinofunga tifanira kunamatira kuti Mwari, ndoda zvamunoda. Ndinoda zvamunoda Mwari. Ndichazviisa kwamuri, uye muchandipa zvishuwo zvemwoyo wangu zvandinofanira. Munovimba imi mundipe zvandofanira. Pandinoona zvakajeka mushoko renyu, ndinoita semasimba kuti ndichinamatiri. Asi kana zvisiri umu, ndinomunamata kuti Mwari, ndofunga ndinoda ichi, asi kana chisiri icho chandinoda, musandipe Mwari. Uye ndaive nezvinhu mukati meupenyu wangu zvangasina kunaka. Inzwaini, hausi kuzvida. Handei, vangani venyu vakamboita zvinhu zvisina kururama, zvangasina kunakira. Obva wanzwa kunetseka mushure mazvo, kunzwa urombo. Mwari achakupa zvaunofanira, uye achakupa panguva yakafanira, nenzira yakafanira. Tinofanira kuvimba izvozvo, uye tisatye kuti hazvizoitike nekuda kwedu. Haufanire kutya, unokwanisa kuzviita. Hazviitike zvose nekuda kwako. Munhu wese akagara pano nhasi hamusi kuzowana zvose zvamunofunga kuti munoda.
ona ndakakuudza kuti hapana noombera. Ndakuudzai ndisati ndatanga uye hamuna kutomboombera. Zvinobva zvaita kunge munhu wese apererwa. Ndizvo here? Kuti hazvinakidze here? Tinonakidza. O nyama iyo, ndoida. Mwari haatipe zvese zvatinoda, asi anotipa zvese zvinotifanira muupenyu hwedu. Nekuda kwekuti zvinhu hazvisi kukufambira iko zvino, hazvireve kuti zvicharamba zvakadaro nekusingaperi. Nofunga dzimwe nguva tinoda zvinhu kuti zviitike nenzira yedu. Ndakaita makore nemakore muupenyu hwangu ndaisafara kuti zvinhu zvikasaitika nenzira yangu. Kuita zvinhu nenzira yangu yaita kunge mushonga kwandiri. Zvinhu zvikasaitwa nenzira yangu ndaibva ndabatikana. Ipapo mese muri kunzwisisa here zvandiri kutaura? Ndaiti ndikasaitisa vanhu kana kuvaitisa zvandinoda, ndainzwa kungoti ndakanzwa kuneta nazvo ndikati chiKristu chechiyoyo. Ndainzwa kuneta nezvaiitika mandiri. Ndaitongwa nezvandaida, ndikawana zvandaida ndaifara, ndikasawana ndaitsamwa. Ndakaneta nazvo, uye ukaneta nazvo unogona kuzvichinja muupenyu hwako. Nokwanisa kuti ndichakwanisa kurarama ndakadaro zvekare. Ndichaisa Mwari kutonga upenyu hwangu, ndinovimba naye kudarika zvandinozvivimba. Nzira dzangu dzakakura kudarika dzenyu, uye mifungo yangu yakakura kudarika yenyu. Rega Mwari aite Mwari muupenyu hwako. Tinosvipa kutambudzika muupenyu hwedu tichiedza kuwana zvatinoda. Tikada zvinodiwa naMwari kudarika zvatinoda isu. Kufara nerugare hunonyanya kuwedzera. Rega nditaure zvakare, hazvina basa kutya kuti hauwane zvaunoda, nekuti pese hauwane zvaunoda. Naizvozvo nakidzwai nezviripo. Mazvibata ka? Ehoi. Iko zvino ndoda kutaura chinhu chimwe chete kune vese vari kuona chivhitivhiti. Hamuzowane zvamunoda nenzira yenyu. Pamwe mungazofunga kuti ndiri kutaura nevari panapa, imi hamusi kusanganisirwa. Naizvozvo regai kuzvinetsa nekuita kuti Mwari vakupei zvamunoda, asi mutange kutaura Jesu zvaakataura. Baba, kuda kwenyu ngakuitwe, kwete kwangu. Amen. Chechitatu, kutya kwekusakwana. Munokwanisa kunzwisisa izvi nekukasika nekuti hamufanire kuzvitya nekuti hamuna kukwana. Hamuzombove makakwana tiri pano pasi munyama dzedu dzepasi idzi. Kukwana hakupo, hapana kana kereke yakakwana, hapana basa rakakwana, hapana vana vakakwana, hapana norora munhu akakwana. Kukwana kuchiri kudzoka zvekare, asi hakusati kwavepo. Naizvozvo ingogadzikanai nekusave makakwana. Kutya hakufanire kuve nemasimba pamusoro pako. Unotarisana nako, ukukurire, utsvage rusununguko muna Kristu kuita zvakakudaidzira Mwari kuti uite. Unokwanisa kuzviita chero uchizozviita uchitya. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.